tichatarisira zvakawanda tinotarisira kuchinja upenyu hwevanhu vasingazive change kana kuti vasingacherechedze kuti kunofana kuva nechange tinotarisira kuti tichaita saizvozvo kuti pave nechange munyika kuva nedevelopment kuve nezvimabasa vaone vana vadiki vaende kumabasa ehe ndo zvakawanda zvimwe zvezvinhu zvetinoda kutarisira neeconomic situation economic nigirikini iri munyika toda kuti ichinje tikwanise kuwana mari tikwanisa kuwana zvinhu zvatinoda isusu paupenyu zvatinoshuwira vanhu havasi kuwana zvinhu zvavanoshuwa saka tinotarisira kuti zvinhu izvozvo ndo zvatichagadzira paparamendi yatapinda